ndofunga ndipapa paningati ndagumira ava vochita take over vachitaurawo zvakawanikwa kumba kwavo. Zvakaitikira kuWestview extension panumber 2310 Westview Mukadoma. Ende ava vari kuWestview the same kuWestview ndokwakuchichengeta Gertrude pamba pani pemukoma wangu. Apa ichada kuziva ndechekuti vanhu ava vakaita izvi vaigara pamba penyu here kana kuti vamwe vaibva kumba kwavo vachivazoita zvimba kwenyu? Uyu aigara pamba, wanga ari musikana webasa wandaigara naye ane makore ari ipapo, aiwirirana naGertrude. Saka vaitoita zvinhu zvavo vachiita zvimwe chete nokuti zvinhu zvavo zviri kuonekwa zvichibatana pamastatement avo. Ukama huri pakati penyu ndeupi? Nani? Neuyo kuisa mazita. Gertrude mukoma womuroora waSisara. Muroora. Saka uyu ndiye anga ari mushandi vhena wavanga vachiviga nanhasi anotori parani ari pa1 patine mbatya dzese dzemuroora dzevana dzani nedzani kureva kuti anga achiita sokuti pamba pake. Saka zvadaro nyaya dzaitika idzi adeedzwa kunoona izvi chiitiko chamanzwa ichi chichitaurwa nemunin'ina wangu. Akaenda asi haana kukwanisa kana kundiudza kuti mama tadeedzwa kwaita chiitiko chakati. Ini ndindakatozobvunza munin'ina kuti ko zvamandifonera ava vati kudii, zvikanzi tatoti mwana wacho atore mavhidhiyo. Kana muchida kuzopiwa mavhidhiyo yachoni motopiwa nemwana wacho. Zveshuwawo ndakafona ndobva ndataura naye zvikanzi ndina unobva ndakonekta mwana wangu mukomana anova ndiye muramo wake uyu ari kuchengeta pamba. Ndikati ino wainzwa here nyaya iyi yokunzi tisheti yako yawanikwa asi yakasungwanidzwa nebhurauzi rechikadzi. Ivo vari kuti bhurauzi rechikadzi iri vakariwanepi? Saka mukomana akati aiwa mama zvinetse ndichavabvunza vaiguru kuti ko tisheti yangu yakubuda sei. Vakataurirana ava vakataura kuti tisheti ndakandaudzwa nemusikana uyu mushando wokumunin'ina wangu kuti hanzi vanoda kuitirwa munamato wokubasa. Saka ndatora tisheti. Makamuudza here matora tisheti kuti muri kunomupa tisheti, muri kutora tisheti yake yakuita kumunamato? Aiwa hatina kumuudza. Kwewe muroora wangu, mukoma wako wakakuudza here kuti tisheti yakubuda mumba? Zvikanzi aiwa wakangondiudza kuti kuri kudiwa mbiya nejira rewaiti. Ndikati wakaudza here murume wako kuti zvinhu zvakumbirwa? Zvikanzi aiwa handina. Ndakangoti ngavangoita inyaya dzavo. Ndikati aiwa kauye murume wako uyu. Okay, ko vakoma vako wai ndisina kuudzwa ini ndine mwana wacho kuti ndizive kuti makuita zvinhu pamwana wangu. Baba wacho vakafa but ndiri mupenyuka ini. Madii machindudza zvikanzi aiwa takangoona kuti tisati ngataure nekuti zvazviri zvedu. Ko saka tisheti yaenda mamuchitisazodzoka sei? Zvikanzi isusu takatangoti amheno endakanda tokanganwa sechinhu chisiri changu. Okay, saka vhena hapo sezvinei kwakauya sekuru womwana wa chiri kubvondoka pazvinhu zvedu zvese because vanhu vanga vanechi iri teamwork. Saka endaonzwa nyaya yese ndakadzeya semunhu mukuru ndobva ndati no, panapa pane zvakatoitika zvakatooma. Sheti yomwana wangu indakambofirwa kane mwana wokutanga mukuru. Ndakutokwira ndege ndakatenga tiketi rangu ndobva ndatoti kumwana womukomana tiketi rangu ndatenga but rashota mari. Zvikanzi mama rashota nemari. Zvikanzi ndikati imari shoma ndikuda 300. Zvikanzi handozokupai musi wemande ndienda hora. Ndikati no problem, knowingly kuti inini musi wemande ndowandaibva kubasa ndichitora off ndakatopfuura neko ndikati hapana tsamba dzangu here pano ndakuenda kumba. Zvikanzi hapana. Zvikanzi mirai tipike. Ndikati no, ndiri kumhanyira kuenda kwachiremba. Ndaitoziva kuti ndakutonorongedza. Chipiri mamba kwedza ndakabva ndatora ndege. Ndakangodza vasikana ndikati ndakutoenda kusha tiketi rapo kana ndakatenga. Utakurova gedhi hapana waivhura. Kusvika tagara takazovhurirwa gedhi na 6:10. Tatotya kuti ari kuti gogodzera ndiani ko gedhi. Ndikati ndangouya ndatongouyawo zvangu. Zvikati mama maita surprise aibvunda. Ndobva tapinda mumba ndobva ndagara. Akatomhanya kuenda kukicheni ndanondibikira tii nei ndandauya nemumwe munin'ina wangu wekuHarare. Ndikati inini kudya kuseni kuno handikwanisi because ndabva ndichidya plus huchiri usiku ndodya kwadziya. Ndobva angopedza ndobva atosevha achibuda ndobva aenda kunogeza. Achipedza kugeza anga akavhara dhoo remubedroom because ndiye akashandisa main house, ndiye akashandisa insuit.
ndobva ageza abva apedza ndobva auya mudhaining mandarika kati mama sisi vangu vakandiudza kuti pamwe ezvino ndiri kupera simba ndakuenda kwachiremba kuti ndimbonotsvaga chii ndinotsvaga dhokta kuti vaone kuti voita sei. Ndikati aiwa zvakanaka enda zvenyu because medication inoda kuita follow up especially yeBP. Ndobva aenda akabuda mubana 7 ndakazofona kuma 4:30 tikati komaenda matizizi mapiwa mubhedha here tikanzi aiwa mama ndakuno kupolisi ndaripoterwa ndanzini ndiuye for questioning. Ndikati iyo haina basa saka muri kubvi svika ndiri kusenda ndomba ndatobuda nemota bva tasvika paya kochi ndakaona bhudhi vake nemupurisa vabuda maofficer in charge. Ini ndakasvikapo na 4:45 vakazodzoka mudhepoti na 5:30. Iye sisi vomuroora wangu vanga varimo vakagara ava kuda vava kunopanana dzemusana I don't know. Ndobva tangotaura paya ndikati ndandasvika nzaiwa mamhani yainyu yatopera imi mutachida ngokwesenai chichi saka mochidzokerawo makuseniwa ndakandafonera kwana tezvara ndikati ndauya ndine nyaya yangu ndandichikumbira kuti timbogara pasi ndine nyaya ndafambira. Vakatanga kuvava zvikanzi nyaya yenyu dzamafambira tiri kuudzwa zvinhu zvisina musoro zvemanga hanzvadzi yacho hatidi zvokuudzwa tunyaya twenyu tusina musoro. Ndikati aiwa madii mambodzwawo saidhi rangu because inini kuya kwandaitaka ndine nyaya yangu komada kumhanyira kumberi sei ndisati ndataura. Ndakatolereta every nonsense yavaita. Atezvara vangu vakasvika hanzvadzi yavatezvara vangu kubva kuVic Falls nokuti vanhu vakumatebheleland. Ndobva ndakutaura zvikanzi maipilani vanhu ava vari kuita sei munyaya yakamboedza kupesuwa naye ari pano avo. Ndobva vataura navo vakati aiwaka chiitiko chakaitikira muno musha mangomu komamadii imimi kuti zvinhu izvi zviitirwe muno mumusha munova ndiwo makaitika chiitiko zvikanzi hatiite izvozvo vajaira kudherera stereki vanozvidza vanhu vane mari chino chichi. Ndobva ndati aiwaka baba kozvemari zvapinda papi isusu indangofambira nyaya yangu imbonzwai usaidhi rangu. Takabva tanyandobva tati kunana tete vamboda kutsika madziro kuti hativavingi ka isusu nokuti vakatikanganisira muno mucha. Ndikati no ngativavinge because panapa vari kutsvaga wei yokuti tisavavinga nyaya isataurwa. Takatora mota bva taenda kuna Pemba kwacho kunamba 5 muna Pemba tasvika kuya tagamuchirana tapinzwa mumba ndatanga kuparira nyaya yangu. Ndikati ini ndauya vana baba ndauya pano nechiitiko chakaitika kumba kwangu kuti mai guru anova ndiye mwana wenyu uyu akatora tisheti yomwana wangu akapa mushandi womunin'ina wangu. Tisheti yakasunganirwa neblouse rechikadzi muna mabhodhoro 4 1 yeblack 1 ine mvura yepingi mamwe 2 ane mvura chena nemapepa nepane mbiya. Saka handisi kuziva kuti zvinhu izvi zvinofamba sei nokuti ndakutotya mbiya 4 ndoita sei. Tikanzi kana kuri kuti kana zviri zvenyu tikati aiwaka kana zviri zvangu isu haticharambika kuti pamwe ndezvedu. Tisheti yakatorwa muwodhiropu kai ichienda uko nyakutora kandiye akatotiudza uyu mwana wenyu ngaatsanangure awa dzamba pamutondo pamusasa ndakaitora ndakandanzi inini kuda kuitwa munamato watora tisheti yemunhu baba munini wako wakavaudza here anova ndiye mwana wangu. Aiwa handina ko munin'ina akuitwa cover up story zvikanzi handina asi amboudzwa kunzi kuri kudiwa jira jena nembiya ndivo vabvisa mari dzokunotenga zvese izvi kuti vape uyu. Okay saka endauya kakuti kana makangosunga muchida kuti muri kuita munamato chisunungurai ka zvinhu izvi hatitombobati zvinototyisa nokuti isusu hatizivi kwazvakasungwa. Ko saka makatora tisheti yomwana wangu ka ndozvandatofambira kuti imi michindirondedzerai. Tikanzi kana mada ngatifambi tikati handina kwandofamba nemi kaini ini ndinoda kungoudzwa the reason kuti tisheti takatorera zvakati nezvakati saka tazvatakaita zvaperera apa then kana madaroka toziva kuti nyaya yedu yanakaka kana tokumbirana ruregero tokumbirana nokuti imi ndimi munoziva zvamaida kuita inini handizive handina kwandofamba. Handopa yakaita mangange vakupenga vambobuda uyu muroora wangu waikonekta zvonzi tiri kutaura nekuamerica vobuda panze vombonotaura chingundengunde vodzoka hanzvadzi yacho ichiti in and out. Ndobva ndangoti no problem ndakukukumbirai. Hanzvadzi yacho yakabva yati ndakuda kutora hanzvadzi yangu yakutodzoka pane yanga ichikucheketerai pamba ende hanzvadzi yangu iri kuUK ndakutotora. Ndikati handina kunzwisisa makutora mwana wenyu nokuti ndabvunza zvetisheti indiri kuda ansa. Tisheti yakatorerwa muwodhiropu ikanoiswa kumarituals ndisingazive yemwana wangu
zvadaro ndikati dzokorerai pamambo dzokorora mati kuri kutora mwana wenyu papa nedarika nevanhuwe vari pafoni zvikanzi aiwa muromo wapotseka ndiri kureva kuti uyu anga achichengeta pamba ndikati pakanaka tete vazotaura tataura nyaya yacho haisi kupera ingoramba ichitenderera ndopa ndakati okay ini ndakuchivhara ndichiti mwana wenyu nhasi orara kuno mangwana makuseni oya achitora chese chinonzi chake kureva mukoma womuroora noti muroora wangu ndakazoona makuseni vakuuya vachiti hanzvadzi yacho David Kamanga mai nemukadzi wake mai vacho mai Kamanga nemuzukuru nevamwe varume 3 aidha ndeverori here kana chii ndobva vapinda vachipinda vakasvikopinda mubedroom mai vacho vakasvikogara pasofa mudining mamuna tete neni uya pakangopinda mubedroom roora uya ndakabva napinda ndoona zvikanzi spika iyi yakatekwa nemunin'ina wangu mazispika maomba yaya anongoiswa nhingirikini flash ndikati ndikati ko zvikanitorai nemubhedha uyu bvisai ndakubvisa magobesi ndikati koma kutora mubhedha wemuroora wangu nemwana wangu chirudzii zvikani takatotenga tikati mbomirai let me confirm kuuk ino vauya vati vari kutora mubhedha zvikanzi mama kana vada kutora regai vatore ndazofonera muroora ndiye akaramba kudaira murume ndikuzodaira iye ndobva azofona zvikani aichigeza mama ndikati ndaona hama dzako dzauya dzakutora mubhedha nembatya dzese zviri kureva sei zviri kurevei because kwedu kuchikaranga zvinohera kakuti muroora hausina kudzinga wasina kurwa naye rupasa rwakubuda sei zvikanzi mama ndati vatore zviende kumba kwedu nokuti munhu wamuchaisa ipapa hatimusiwe ndikati chero ndisingamuzivi tisheti yomwana wangu yakabuda sei pahama dzako ndobva ndati its okay vakatuta kubvira kublanketi mutsvairo everything zvakabva zvapera okay zvese izvi zvaitika izvi inimiwo magariro enyu amanga muchiita hamuna here matambudziko amanga muchisangana nawo edha kuvana kana kwamuri kuvana vangu kumukomana iyeyo anga akaenda kuuk kambani yake yanga yakutosheka because handivaipiwa masponsor license saka ipapapa nekusungwa kwetisheti home office yakangonyora kuti tsvagai mabasa takurivhoka vhisa saka enda kutoona kuti kapamwe ipapapa zvavasungira zvacho zvatotanga mutambo watanga watsvuka ropa saka ndazogara iye atotora zvinhu zvake vaenda makuseni acho ndakati regai ndimbotendera ndibvise zvinhu zvimasagasaka zvakatsungirwa pano ndakabva ndaenda kukeno yembwa pane mbwa saka mumwe muromo wangu ane zvinhu zvakangowanda zvigwendere ndichiburisa simbi dzemota zvimwe zvaimboshandisa achine mota ndobva saburisa ndobva ndati bhegi rina maemdisai pavheranda vatenderera vabvisa ndatopedza ndikati handisi kuenda kuchechi kwanzi kune masi regai nditombovhura zvinhu pano ndione pandakanoti kwetsi mubhegi rihombe raripo reblue tauya naro anenge machangani bhegi amazuva nemachainayo kungovhura zipi kudai ndikuona mune bakatwa nejira rewaiti rine zita rangu jira reredhi rine zita rangu remwana wangu nevazukuru vese mune bakatwa nembiya 2 mune dhaga mheno nderekumakuva kana rakabviwepi naro I don't know ndopa ndakati saka pano pashata saka ndakatora vhidhiyo ndobva ndatumira kumukomana ndikati kweizvi munozviziva here zvachiitika pano iwe bvunza mukadzi wako kuti zviri kufamba sei iyo vari kuti paakapindura akati hanzi ndanchigadzira zvekuhama dzekumurume wangu ko zita rangu riri kudenedza vazukuru vangu nemwana wangu because haingaitika coincident kuti wakungoita zvese ko audzani kweni ndakakumbira here munamato kurati pamwe bakatai rora richida kubaya inini kuti kana ndabayiwa kandikafa woita take over maproperties angu andakashanda nesimba rangu saka ndakaona ndakufira simba rangu ndikata ndabva kuno kudoripoti ndobva ndatovafanira ndika ndaona rimwe bhegi rine zvinhu bakatwa pamusoro podro pakawanikwa zvinenge zvipiyaniso nembambo nezvimwe zvakangoputirwa zvese ndakatora saka ndaingoti zvavhenawo uku nezuro ndakandaenda kunosecha kweuyu ndobva ndangosvika tichibata tichisecha zvimwe zvinenge zvipiyaniso hembe dzamai vedu dzakaiswa mune dzake mai vedu vakafa zvinhu zvavo tikati zvitorwe zvigovewo but handizi kuti wachizvidii asi imimi zvinhu izvi manga musingatye here kuzvibata zvinhu zvakaita saizvozvo ndakangoti kusiri kufa ndokupi mwana wangu atorerwa tisheti apa ndazviona ka
hapana godobori. Ndakatongotini ndakutongozvibata nokuti zvanga zvine mhiko yangu ka. Saka kuona kwandazviita kutofumuka kwazvo. Ndakutongotakura but handina chandakaita, ndakangotakura ndebhegi rakadaro nezvozvo ndirimo, but ndatoona kuti pana mazita angu apa. Ndakatoti sekuru mwana wanzvadzi yamai yangu mukomana mudiki uyu, uyai pano sekuru torai vhidhiyo. Takavhura bhegi. Sekuru Franzi ndimukatozopedzisa. Saka ndo zvakandiita kuti kusiri kufa kwacho hakusisipo. Ukaona munhu anzi chengeta pamusha, akutora musha kuita wake, nemaroja aripo akunzi ndakuvigirai vhu rakabva kwamutemwa, ndikuda kuti mugeze. Handizi kuti anga neun'anga here kana kuti I don't know. Enda tinambogara tese, muroora wangu chiroorerwa tinambogara tese. Akaroorwa akagara kusvika abereka vana ndiri kuUK. Ndakatozoya kuno kwatongopa toone vana vatokura. Ndisunya kufaita kuti tirwe hondo yeMaCOS, nditakure mhuri yese kuti vana vangu ngavachiuya. Tawana mukana. Saka handizivi kuti chandakandatiadzawo chondoda kufira panyaya zvinhu zvangu chii choitwa nemukoma womuroora. Handinambogara nevanhu ivava vandizive. Ndaingoyawo maholidays ndichibikirwa todya pamwe, ndiyo mvura dzandaipiwa weidzodzo nongodyawo. Ndichatoda kutoti izvozvi ndirutsiswewo because handichaziva chakanaka nechakaipa. Bhegi. Saka ndanotora bhegi ndakati mukomana unogadzira mugadheni, uya nebhegi iro muise zvinhu apa, rina mabhodhoro nemuchariona. Ndokuwana mune mbiya ine bakatwa, ine jira dzvuku rakanyorwa mwana wangu mukomana nevana vake vese. Kozoita jira jena rakanyorwa zita rangu inini, ndonzi Hilda. Ndobva paiswa bakatwa imomo zvakavigwa namato nevhu redhagadhaga mundiro mbiya mbiri. Zita ramai Pilani iro rakanzi Hilda iro riripo iro, nebakatwa nembiya mbiri dzakagara namune dhaga nemazita ayo repamusoro raino kusvika kuzasi. Ndozvandawana mubhegi iri. Rarakatovharwa, harina zipi yakafa, harina chii, rarakavharwa. Saka ndati muonewo bakata iri brand new, mbiya zvese zvinyowani nemazita emachira haana kana kunaiwa nemvura, zvazvirimo mudanga rembwa zvakaiswa muchirugu mudanga. Zvese zvakatochengetwa kuti zvakaprotectwa. Iri zita rina mazita iri rewhite rered ndo rina mazita raino pamusoro kusvika pamwana wake gotwe, nerangu ndobva ndaiswa pajira jena. Handizi kuti vane rudzi neni here vanhu ava. Handidi kumangotitandogadziswa seikwe pamba pangu. Arovhuriwa. Rinovhurika. Ndero kubaya kairo munondo. Ndosvira musha wangu, imba yangu yandakavaka, simba rangu. Kuti wosara wogarika wochema sekuti zvanyanya kurwadza. Jesse TV Africa, let the truth be magnified. Jesse TV Africa, with our people side by side, from the roots to every nation, let the message travel far. Jesse TV Africa, this is who we are. Jesse TV Africa. Nhasi tiri mudare ripakati pavamwene nemuroora mukoma wemudzimai wemwanakomana wavo uyo ari kupemera mhosva yekubatwa aine chipfeko chabamunini vari kuUK pamwe chete neminamato nemiteuro yaiitwa kabisira iyo yavakatadza kutsanangura kuti yakanga ichizoshandei. Ngatipindei mudare ramambo Nelson, kuri kuSanyati, kuKadoma District, kuri zvakare kuMashonaland West Province. Ngatizvinzwirei tega munyaya iyi kuti yakafamba sei. Chikuru timochipa mhosva pane mhosva dzati dzine vaviri tichipa mhosva vaviri ava mhosva yavo kana iri imwe chete neyangu vakandirova tapuwa mukana wekurovhera mativi ese hapana asingatauri. Makagara zviri pasi motaurisawo maererano neupenyu pamusoro yamamhosva. Ini ndauyawo nenyaya yangu. Uyu muroora, mukoma wemuroora wangu
ava ndo hanzvadzi yavo nditsano vangu. Pakaitika nyaya yakaitika, mari matanga kuvapa mhosva kuti vakarotutsa magirazi angu. ndiri kuvapa mhosva yokutora sheti yomwana wangu mukomana yememorial yababa vake yanga iri muwodhiropu, varivo vanga vakachengeteswa zvinhu mumusha, vachinopa mushandi mumwe kune mumwe imba yamai avo anova munin'ina wangu. Zvisina kutendera. Mumwe wacho haapo waiita naye, ava mai guru ndo vaiita nemusikana waishandira uyo munin'ina wangu. Saka sheti yakatorwa naava vakaipa mushandi wevanhu. Chakanaka chete ndigadzise kuputsa kwemagirazi. Ava varimo here musheti yacho? Baba varimo nokuti ichazosvika. Emi hanzi ndimi muvambi wenyaya. Hanzi makatora sheti yemuchakabvu yanga akapiwa mwana mukanoipa mushandi kune mumwe imba ndakungoda tichazosangana pagiraundi. Munoibvuma here mhosva yacho kati munoiramba? Hanzi ndinobvuma. Iri munzeve kwai makatora sheti yemushandi mukanopo musevenzi, munoibvuma here mhosva kuti hamuizivewo? nandizive. Kanakai kwaita umwe chete anoziva, umwe ati handizivi, asi mukunyuka kwenyaya ndofunga ndimachitanga kuti murondedzere kuti mose matiesa kutaura. Ini ndichitaura nenyaya iyi inondirwadza pakuti mwana wangu mukomana nomukadzi wake anova muroora wangu takavatsvagira mapepa kuti vanoshanda kunze kwenyika nechivimbo, ndobva vatiwo tasarudza mai guru vanova mukoma womukadzi kuti vazosara imba yachingo yakangodaro, vaida kungobvisa nhumbi dzakagovagova. Ndobva ati handingagovi sheti nababa vangu yememorial, ndokusiya matrausi matatu nesheti iyoyo neimwe skipa yegrey. Saka zvadaro isi takangozoti zvinhu zvese zvaitwa hapana vanga aripo. Ava ndo vanga va in charge nda2023 muna June, ava vachiuya kunze kwenyika kubritain. Saka ini ndandichiuya kuno 2023 ndakauya, 2024 ndikauya, 2025 ndikauya, 2026 ndatsoka. Hapana pana ndisingauyi, but ndichiuya ini ndandichitongoita semienzi pamba pane muroora. Ndiye yakubata bedroom romwana wangu, ndiye anorarama, ndiye anoita zvose, kudzisirwa mvura, kuwaridzirwa mubhedha, kubikirwa. Ngati dai yatonzwisisika nyaya ndeyesheti. Sheti chanyanya kukurwadza pairi, ngatiti pamwe mazoiwana ini. Chanyanya kunetsa maererano nenyaya yesheti chiini? Ndo chamutoda kuti munyatotsanangura. Chakandirwadza nokuninetsa pamusana pesheti yanga yakasungwa neblouse rechikadzi. Kana kuti matata here kana kuti ndizvo munhu akafa kana kuti handiti mazuva ano kuri kuti kana ukapfirwa nemubereki iyo hembe munhu akafa here kana kuti chirimo yezvinezvi zviri kuitika so mazuva ano fanoti izvo vaya vanoisa masitoni aya vanonodhindisa mafesi nomufambiro zvakaita sheti ndeye mwana wangu mukomana ine chiso chababa vake. Pasheti iyoyo imimi vakafa ndobva maira kubritain. Izvi zvakatoitika zvememorial ndachingori kubritain. Sheti dzakaitiswa nomwana wangu uyo musikana dziri mbiri yake nehazvanzi, vakati pabanyaradzo yake. Saka zvadaro iyo hembe ndobva yazopowani, ndobva yasara iri muwodhiropu haina kugovewa. Mai guru ndonyakutora vakupa shamwari yavo, yakasungwa neblouse, ndobva zvabviswa mumba private
ndobva zvanotsvetwa kumba kwomunun'una wangu kuno mushandi uyu ndobva yaputanidzwa ndokusungwa nejira jera mirei makadaro saka kusungwa kwayanga yakaitwa makaona chii kusungwa kwayanga yakaitwa yanga yakasungwa iri blouse rechikadzi rina mafundo ndobva yasungwa nayo sheti ndokuzotora jira rechipostori ndobva yakavhiwa ndokusungwa kuenda chibhora chakadai ndokuiswa muhandbag uma mune sheti iyoyo nemabhodhoro 4 1 ine mvura yeblack 1 ine pink 2 ine the white namapepa nembiya namatombo zvinhu zvacho zviripo ndobva makadzi mati ndobva mabvunduka wakavhunduka munun'una wangu uyu zvakaitikira kuba kwake nomushandi wake wachiwirirana vavo iye anga aripo enda chito britain ndakatozoita kufonerwa kunzi zvataona kuno ndezvizvi akahadzika wakadana muroora mukuru uyu akati onai zvataona muroora wenyu mukoma womuroora wangu uyu ndokubva atorovwa neana akati yowe zvinotyisa mazvibatirei azimainzo mukokudanyeera savhundusa amai ava mabhodhoro ya cheko chipostori zvinhu zvakasiyana-siyana saka zvinhu izvo zvasara zvatamabva kukadwa kumba kwestv kumba kwomunun'una wangu tinazvo tauya nazvo ndiri kutaura gogava ndizvo here zvavari kutaura ndizvo nokuti izvi ndakatanga kuita witness yekuzviona ndazviona ndakavadana ava kuti vauye vakazviona tikaona mabhodhoro iwayo mbiya dzinokwana 4 nenhombo nemvura ina makadasi akasiyana-siyana imwe yeblack imwe yepink ma2 liters yepink mvura ma2 liters nene saka zvakatotivhundusa kuti chirudzii paive negato raitoiswa pasi pemubhedha wairara mwana wangu musikana zvaita ava vaiwirirana nokuti vaita mukoma nomunun'una nomushandi wangu akatozobva pamba achitiza iye zvino ari kutsvagwa namapurisa haazikani kuti ari kupi asi akanga achichengetwa nani naivava kumba kwavo kumba kwasisu kwaaibikirwa sadza ndokwaichengetwa saka muri kunzwa here mai mhosva yamuri kupomesa ukuzvinzwa pane eno yamakataura pamusoro inini t-shirt ndakatora zvechokwadi musikana uyu ndakamupa anopinda postori saka ndakamupa achida kuita munamato ndo pandiri kumira aidaita munamato neT-shirt zvakaitika ndezvekudai so pamusoro zvakaitika ndezvekudai so bamunini vari kubritain zvokutaura namama echokwadi saka paka musikana uyu agara ainguvaitira munamato anopinda postori atori mupostori saka zvakaita akati ndanzi nabamunini mundipe hembe yavo havana kuti t-shirt zvakanzi hembe yavo saka inini pandikavhura madrop hembe dzabamunini manga masara masuku net-shirt yo yanga ine fesi yasekuru ndo yandikabva ndazotora ndobva ndamupa aida kuaitira munamato wekubasa pane zvainetsa kubasa ndo mapiro andikamuita t-shirt yai kwemibaba imata apadza ndoziya iyi nyaya ine handitoiziva kuziva kwandikazoti ichitaura kuti vakauya kumba nezvinhu izvi vakazviti patebhu infact vakatanga kundifonera vandifonera ndati mama kuti tuye kumba mama vari kurwara uyezve isu tiri ana atezvari hamungatisimudzi kuti tuye kumba kwemukwasha kana zvichibvira michiuyai uyezve hatina chekufambisa ndobva vamboramba ndobva vazoti oraiti tichauya kumba tapedza ndobva ndazofonera zvanzi uyo ari kumapurisa uyu ndobva ndatotaura navo mama vakagadzika kuti ko kumapurisa zosimudzwa nani munhu andibikira tii kuseni ndokusvika kumba ndokuona nyaya yakaripotwa nani namama novamuning'ina wavo naivo varipo iri kumapurisa mapurisa ndokuita nyaya zvakanzi aihono munhu uyu handiri ari kunzi akaba mari akatotiza nemari munhu tichamutsvaga ticharamisa mumabhuku emapurisa magurupu tomubata kana tamubata ozouya ndobva nyaya yazochinja zvakanzi abhadhara mapurisa uyo abuda ndo mamesezi iwo aripo mupurisa iwo mapurisa ari mukati menyaya ndakatoswera ndireko kupolisi kwacho
ndakafonera ndiri kuhospital. Mapolisi vari mukati menyaya yembiya kana vari mukati menyaya yekuti akaba mai? Aiwa, yembiya uko haina kutaura. Yembiya yakazobuda vatoya kumba vaitoti angori vatakati kumba kwamama. Ini ndoda kubvunzawo panyaya yeskipa. Imi mati kwanzi baba munini vari kuBritain ndo vakati ava itai kuti skipa iuye. Aiwa, havana kuti skipa iuye. Vakati ndi musikana uyu ndatimupostora nditi vaida kuti avaitire munamato. Aiwa, imi musandivhare ndichida kutaura. Alright, super. Nai mama, vari kubvumirana here nemukomana zvavari kutaura? Havana kubvumirana nomwana wangu, vakangotora behind his back. Makamuudza here inokuti sakana handiti muri kuona ngazorovane kazi totarisa ini havana kubvumirana. Muri kuona imi mama muri pakati kuti nyaya dzenyu dzine chitsotsi mukati. Wozi imi mukati takabvumirana ivo varidzi vemba yamaichengeta vachiti isu hakuna nyaya yakadaro. Zvino hazvibudeka. Imi taurai chamaida kuita panyaya yehembe chozvese. Pamusoro ndati inini bamunini vakanga vati vada kuitirwa munamato wekubasa. Saka pavaida kuitirwa munamato, musikana uyu agara ndaivaitira munamato vhena wacho yeye ndobva atouya bvati sisi pane munamato wabamunini nda kuitwa asi pari kudiwa hembe yabamunini. Ini bamunini handakaudza kuti pari kudiwa hembe. Ndingangoti sezvo vanhu vaita sei vagara chingoitirana munamato ndobva ndatora hembe mumba yaitogara muwadhiropu vandatora hembe yebva ndapa vhena ndopa ndakagumira. Ndo pandiri kuti nababa munini muri kubvumirana here naivo baba munini vacho? Nekuti kana dai maitenderana kuti baba munini vaida kushandirwa vana mai vanga vasingakurepoterei. Mukomana aitaura kuti aiwa nyaya yangu shuwa mai guru ndakavati vanoitisa minamato yangu. Ndo zvaari kutaura. Ipapo paakunetsa manje pachida dai vhenosha ari pachizvidairira nokuti chandiri kubvuma kuti ndakatora hembe. Aiwa, imi maikomunicata neBritain nababa munini wenyu vari kuBritain vachitaura. Hamusatiudze kuti dai anga ari pana achizvidairira. Nokuti mhuri yekwake haimbozvitaura kana iye ari iye aitaura nhau dzacho kuti dzifambe nenzira yakadaro. Pamusoro ini ndabvuma kuti ndakakanganisa kuti ndakatora hembe ndisina kuudza baba munini. Hembe ndakatora zvezvo. Mimi maitora hembe yemunhu mupenyu here kati hembe yemunhu akafa? Akafa nemupenyu ainda kubasa ndiyembe. Ndakatora hembe yemunhu mupenyu asi kuti pamba nefesi yasekuru vakashaya. Muprofita uyu uri kupi? Handisi ndaita zvechiposoro. Atidaiwoso panapa takambotonga imwe nyaya. Pane vamwe mai vakauya pana vekuBritain ivava vakapiwa tsvimbo. Tsvimbo iyaiyi hamene kuti hanzvadzi dzavo nevamwe so hama dzavo so vanti tsvimbo iyi ndikuti kanganisa kana kubasa tushaya basa vanhu vedu havarorwe kanani. Tsvimbo iri kuBritain ndiyaita saidi mai vaya ndobva vaya muno ndobva vamhangara pomwa mhosva yakati tsvimbo udidi ndamunai here kwanza aiva iri kuBritain handi tsvimbo iyo ndiri kuida musati maenda ndoda kupedza nyaya yacho iyi. Zvechokwadi hamene kuti vanhu vekuBritain vakangwara ngwara akatsereka tobva vachaira mumwe pairoti wavanozayani anouya muno muZimbabwe muno tsvimbo nobva yakwira ndege iri wati ndobva vanoigamuchira kuairport tsvimbo ndobva yasvika muno mudani. Ndobva kazoperera nyaya yacho naipapo tsvimbo yasvika muno mudani. Zvino iyi nyaya yemucheka nembiya sososo nyezoziva kuti dziri kuBritain here kana dziri kukadoma here kadoma yanazo zvinhu zvakaidzionewo kuti dzakamira wani. Zvinhu zviri zvakaitirwa kukadoma mumba tauya nazvo. Gogo hanzi mauya nazvo. Mati? Hanzi mauya nazvo. Tauya nazvo. Pane imwe mbeya ndakazowana. Ndawana izvozvo zvandakapuwa izvi. Musi wandabva kuno kudare ndobva ndati zvatanga kudai
regai timbobvisa zvinhu zvezvo zvakangoiswa pazvirugu zvembwa kupi mabhegi. Saka ndanotora bhegi ndakati mukomana unogadzira mugadheni uya nebhegi iro muise zvinhu apa zvina mabhodhoro nemuchariona. Ndokuwana mune mbiya ine bakatwa ine jira dzvuku rakanyorwa mwana wangu mukomana nevana vake vese. Kozoita jira jena rakanyorwa zita rangu inini ndonzi Hilda. Ndobva paiswa bakatwa imomo zvakavigwa namato nevhu redhagadhaga mundiro mbiya mbiri. Pamusoro ambuya muchenjero dziswa moto empavha nemuprofita weshamwari yenyu. Mukunzwa zvakutaurika zvakutaurika ndezvekubasa izvo. Mambo ari kukumbira kuona ti timu yacho yebhora yacho zvese vana sekuru ndewese ndamunotora zvo munoona sekuru ndauya nevana vangu ava vatobva kubritain unawo nouyu nouya mumwe mukomana kune mukomana uya anga achitaurwa namai uyu vachiti kwanzare aripo uya hana kuya wangu mwana mukomana ati ava ndokwavabva ava ndokwavabva imi mauya nani vangu ya vari vaviri naputi wangu wamwari wemashuro. muri kunzwa nyaya iri kutaurwa pane muri kuinzwa sei? muri kuinzwa sei nyaya yatikumbirowaniwo vati mambo zvawakamira kuti mutaure kuinzwa saka nabvudzi vacho ndavangodairirawo kana uyo kwasha wangu imamudavirira mudzi yamai wa kwanza hama dzamai vari pakati titaurai hamuri nechekutaura here pamusoro penyaya iyi. Simukai munotaura makasimuka. zvandanga ndichionawo zvangu ndezvekuti ataura sisi vangu avo ndepekuti pakataurwa nyaya yemunama sisi havana kutaura nemuramo wavo. Sisi murama akataura neuyo mushandi wamai ndiye aivaitira munama. Mushandi ndiye nyakuzouya kuna sisi kuti no baba munini wenyu vada kuzorwa munama saka pakudiwa henu. Ndo communication yakaitika ipapo ndofunga ndopatadza kutsanangurwa sisi vangu ipapo. Way communication. Aiwa, nyaya iri kuno kudare takachingoda kunzwa kuti muri kuzvionawo sei. Nokuti aungandiudze kuti wakashandisiwa kusvika panyaya yakadai hombe yakakura kudai. Toti akashandisiwa nevanhu vakamushandisa ko zvavasipo vanhu vachina. Taurei chinzvo. Pamusoro yemambo. Ini chiri kundinetsa pana Gertrude ndechekuti izvo ari kuti mushandi uyu vanga vachishanda vese izvozvo kutaura kuno iyeyu ndiye anoziva kune mushandi uyu paari kutsvagwa namapurisa nekudii vaimuviga kana anga achiziva mushandi uyu une mhosva ari 1 haaigona kuviga mushandi uyu izvozvo haasi kuonekwa iye ndiye anomudziva anga achikonekta nevanhu vachitaura 3 days achimupa sadza anotsvagwa nemapurisa. Saka inyaya iyi ana baba nana mai muri inopera sei? Ini ndinongoda kuziva kuti ndinobvunza vangu kana vana mai taurei mai. Pamusoro imamo indoona kuti nyaya iyi ipere ndokunge iye wakavaudza kuti baba munini vati ndipuhwe munamato ndiye anga achifanira kuti ataure zvese kuti zvijeke nekuti iye zvino hatichazivi chokwadi pamusoro pamai ava neiyeye wacho kuti vakataurirana here tiri chokwadi anga aripo pamusoro mirei ndikambere nyaya pane muroyiga mati pane muroyiga hapana bati varipo hapana zvine urombwa mukati izvi uroyi saka inopera senyaya inotoda kuti imi mutipe mazano. Alright. So makorokota toona zvinhu zvazvona tozoona kuti tazoone asi nayambuya nimusori mumachi patinongedzwa tichibuda imimi kubritain hakusi kureka kwokuti bamunini wenyu vaya vagonotaura namama vati ezvo shuwa hanyaya yembe iyoyo isiyana nayo
mambo isiyana naye taironga na maiguru wangu nemuprofita wedu chero musi wacho wawakayakumba ndati munopindirana nezvandikuda kuti ndibve ipapa saka ndada kuti nditaure vura izvoniva kanga mamwe budisai sekuru Lama zvisira uko kumba zvese zviri kwezvo hauna nekurike foni yangu imuchachi udzeyo display iko mwana wangu mumwe mukomana isashunga mumunda ndomune sheti zva zvakada isunungure sheti yoyo iya yechi4 ndo yandakapwanya yanga iri nechokugaraji ine mashizha nemanhoro sumudzai muvaonere dare kuti sheti yomwana wangu iyo ine bhurauzi rechikadzi nemafundo zvazvichitwa nezvei avo ndibaba vake vakashayika vaiswa apa iyo kutsipika kao vakafarinda vakafa 2021 mabhodhoro ndeye ndo mama akavigwa izvo kumba iya nezvese namachira namakano mumba kunogara mbwa muchirugu bakatwa izvo zvichira zvina mazine zita rangu nero mwana wangu mukomana navana vake vese ava vakapfurwa vanezviziva muprofita anoshandira ava ribani mazita kwendoshirewo pamba vangu iyo imari yanga iri muhodhropu nemusikana iyoyo hamino kuti imari dzavanei vachita mari imari imari namatombo nezvipiyaniso netonga lese ndoda kuti tibudise tionekwe ipapo budisai zvese muwaridze benchi tibudisai kuisa maunabapedzi akatsvuka neropa anogara muwadonha isai zvese ndaizvitora zvechendichiunganidza ndo yatakapwanyai mune matombo hameno kuti akarova vanhu vese pano vanofanirike kweni zita rangu rinodei nandiri kumaprofita musikana wangu haasi mupostori mupostori haasi muprofita ora mai vedu vakashayika aichengeta ari muzvinhu zvake yemuprofita iyi haasi muprofita aishanda achishandira uyu achitishandira chachengeta maedu nababa edu vakashayika unotora zvinhu zvomutorwa uchichengeta pakudii kana usina ruoko maitova nembatya dzamai vedu nebhachi regreen raive bhachi raona mashitu nini zvazviri muzibhegi rake urisai zvese sekwemuwaridzi ing'anga idzi zvitopota andotovataridza kuti zvine un'anga mambo uyu Gertrude wakandirigira mukadzi muchawa kumba kwangu muchawa iye akatosvika achibvunza mwana wangu kuti akauya akadzoka zvakafamba sei kwakaroorwa ndikati mhino aroorerwa mumwe mukadzi zvikanda ndo kuarea kwangu ndinotokwanisa izvozvi kutochitungidza moto kuti tinorwa hondo ikoko vatange kurovana ndomuitira tsono nechi nechi navanopinda vese salvation alright tazvinzwa izvi yes tazvinzwa mai saka iproperty ndemunongwe chete here iproperty yese izvo ndo zvandakawana kumba izvo zvimwe handati ndemunhu mumwe chete ndezvavo vari vaviri sheti yomwana wangu yakaburiswa namaiguru iyi ndiro mbiri idzi dzina mazita angu nezvirimo nevhu zvine zita rangu nemazita evana vangu zvazviri kumba kwavachengeta kuona mazita acho
isai muvaratidze mazita ipai mape mazita tichatoda kutora mukuona here zviri kuitika kuno taimwiswa mvura idzo muchikafu totoda kutotiswa indai kamudhuze vaone hatidi kumba mhosva necheka mutukuyu ndiyo nemazita jira dzvuku nejena zita rangu rinonzi onai masari panapa pakanyorwa kunzi innocent ndiye mwana womukomana ladies ndiye munun'una wake kuda ndiye dangwe remwana wangu wakwanzi Hilda ndiye sasita wangu andakapa zita rangu iri mwana wake musikana na Kiana ndoka last born iyo Hilda yamira yoga ndini pano izvozvo zvazvikangosungwa imomo mese izvozvo nembiya idzo nevhiro amenotiasimune handidi kumangozvitadogadziswa seikwe pamba pangu rinovhurika rero kubaya kairo munondo ndofira musha wangu imba yangu yandakavaka simba rangu kuti wosara wogarika wochema sokuti zvanyanya kurwadza pamba pasiri pako musha usiri wako rapokati yaira pamunhu wami zvatosara yaira baba munenyu pamusoro zvangu inini itishet izvo iri kunze ndo yandakaendesa then apa hoko iyo zvinhu zvakabuda last year pakaya mama idoisa mafitet mumba ndobva tazvibudisa bva taisa kudanga rembwa ndokwavakazvitora izvi hoko iyo bamunini vari kutoiziva hoko vari kuiziva ini ndasingazvisei mama akazozvina pamusoro pewadrop hanzi zvanga zviri pamusoro pewadrop here uyo muwachoyo hanzi mushonga wamapete wakavharwa uri kunzi mushonga wamapete iyo ihoko iyo vakatwa iri ndakangozvibudisa mupandi zvaka tikabva tazvisa umu tichizvibvisa mudanga rembwa zviri zvani pandikazvibudisa mumba maida kugadzira mamaona chiisa kudanga rembwa zvakaitika ndezvokuti mama wakachida kugadzisa mumba tikabva tazvibvisa ndobva ndaisawo zvanga zviri mubhegi imomo ndofunga munotori neimwe hari yakatopwanyika irimo kana vakatasa zvakanaka yazvanzi yake pakawanikwa zvinhu izvo hanzvadzi yangu ikutiswa neni maiguru vakazvibvuma kuti ndezvavo yes titi pakavaida kurishandisa zvinhu zvemurume wavo akafa timbatifonera ino padare sapindirani ndada kukumbira ndobvumidzwa yekuti mufonere mutaure naye adayire kuti paakavabvunza vakati kudi kana foni ichiteneka mambo wangu achazosvika kunosvikwa nosati andambovatanga noti munozowirirana here mambo anotaura naye havakuzvitaurira kuti vanotaura naye saka iyi ndiye nenzoko iyo yacho iyo nyaya inopera sei mambo nyaya iyi inotongopera nevanhu vari panapa uyo musikana ari kunzi arotsvagwa vhena wemambo tife takamubata kutogona kuita makore 2 tichimutsvaga ava pamwe vanenge vakasetwa vachifa mambo sitakamirira izvozvo ndogona kufaka munondo wa chimireka mambo ndonzo mune here ndikanchikumbira mambo ndichobvera ruzivo rwekuti mambo zvamunosiita dzimwe nyaya kana popo kuti zvinhu izvi zvinoita kuti zviparadzwe kutsvagwa munhu anozviparadza asi zviparadzwa ndipana nchida kungouya mambo ndipana mai avo kuti vari kuzvitenda here kuti tisheti yavakatora iri 1 ndo yazvara mabasa esai pamusoro inini zvimwe zvindofunga ndezvemusikana wacho vhena zvangu inini ndeizvi netisheti yerukwe mazita
mazita handasi. Ndio ari kuno. Pamusoro ndofunga ndinakanyanya kusunga zvibest. Izvi ni zvakangobatana zvese kubva apo kuya. Zviri mubhegi zvakabva apo. I'm sure kutaura chokwadi pamberi pamama. Ndera ane bhegi. Inogona ringe nezvizvi zviri kuno kuti ndiro blouse ro ndere mukadzi wake. Imi t-shirt. Ini chandakaendesa t-shirt yeblack. Ko blouse ndera. Munamato wacho ndo zvanachipa zvodai danga zvainzi vainetsana nemurungu here. Saka kana akafonera rufunga kubvunza. Ngatiti raiti munhu wamakaitira uyu hama dzake nawo dzaona kuti izvi maironga. Handiti izvi naiye wacho akatiza imi ndimumwe wacho. Saka nazvisinei uyu akatiza akatoziva kuti imhosva. Saka nyaya iyi munofunga kuti imi inopera sei kana makaitara? Pamusoro ini mhosva yandinayo ndeye t-shirt. Zvimwe zvese zvandibvuma ichisvika kakuno kumishonga ikoko ndobvuma une t-shirt ndokwandiri kugumira. Zvimwe zvese zvandizvibvuma pamusoro vari kumbotaura vari tu. Zvimwe zvese zvandizvibvuma yangu i-t-shirt iyo nejira rewhite. Saka narai tati papa manje mumafungiro enyu zvakajeka zvamakaita t-shirt nehari dzese idzi kune vamaitira vane mwisho wavo kune muridzi waitwa munamato. Aiwa kune varidzi vomusha wezaitwa munamato andimazomafona kana mukada kutaura izvozvo titaure naye manje manje. Ipapo ndobvumirana napo kuti afonerwe ataure apindure panyaya iyo. Ko dotombodai nambuya dera anga raiti Britain angaita guva iye muna munyi. Dera anga afa. Mimi makasara mprofitati maisara maikuda si. Uyu haazi muprofiti ndiye aivaitira munamato aienda nazvo kwainoitwa munamato kwete kuti iye ndiye aita. Pamusoro ndinofunga inini maybe ndiri kutadzawo kunzwa asi ndambonzwa nhau yezvinhu izvo vachiti zvange zviri mubande zvamai itawo matauravanda pekutanga asi kunozwa akubvuma kuti zvange izvo neizvi nhau yacho isati chakwanisa kuibata kuchinako zvinofamba sei ngozi makutsanangura mukati izvo ndezveavo asi kunozvi makuchibvuma kuti izvi ndezvavo. Okay. Ndabvuma oko ndati ndezvabamunini ndokubvuma kwandiri kuita kuti hazvisi zvangu ini chandingakupfei t-shirt oko inorevei. Ipapo ina ndizoziva hapana angadodzerero oko kazhinji imwe ndedzekutikisa dzimba dzongoita zvakasiyana siyana kobakatwa akata kugangu kojera dzuku pafrek pane nezimbabwe pane ropa ramagamba pane ropa ramagamba kai pane kurima poita paipa pakaita gold mati poita patema patema pezore isusu vanhu vatema pozoita pachena kureva kuti nyika yakachena ropa hondi yechimurenga 1 murenga 2 ko vamwe vanoita secret tipapo ndiyeke iri jira jena uyu munhu akanywa pajira jena anenge akachena apa vakanywa pajira dzuku avo akuda kuurawa indokwana kwandaite ndataura frek bakatwa frek masoja isu muromo tine zvinhu zvokuti pane iblues igreen kureva kurima pakaita yero paya kureva kuchera gold pozouya white kuchena
kozi ya break ayo ndwana mbuya nanda ka ndwana mbuya nanda akusina kusina chi hakuna nyika isina mcheka mtima saka apa inini manja inini amene kutizo imemanya kumangana yere ngepedzese indi kutorwadziwa muno ndo wangu kabakati vari kubaiwe saka tingaipedzese ndokuti jai ndosaka tauya muno mudare nokuti ndichinda kumba kwava vaitovava ayo izi nyaya dzakadai vamdisatabata izvi tinozvipedza neng'anga yangu zvatiri yangu ini kwete muprofita ng'anga tisheti yatosunga upenyu hwomwana wangu imuri uchindichitauraaudziwane ng'anga ng'anga yemambulibvanika igotavo amabhirindishano mimi uchaudziriwo ng'anga imimi vakurasikayo pasayo makadai so vana mai muri uko nemi amai nemini amene zvandataura kuti indozvipedza neng'anga tinozvida amene chokwadi ambuya sakarongedza izvinhu zve zvinopiswa neng'anga nhani ngazvichienda mumabhegi vachatarira nyaya dzacho dzese vanenge variko ikoko vachakuudzai kuti zvairevei ndati tsvimbo ini yakabva kubhirira ndakati ndoipisa varidzi vetsvimbo varapa vakaenda mung'anga yavo ndo yakazopisiwa saka masore mambo ini mubvunzo wangu wandinawo ndokuti simba rina Gertrude rokuviga munhu pane nyaya hombe kuseri kwenyaya iyoyi kuviga iye zvinokuti vanoziva izvo chwari mupostero wangu naigogo madidzi munguva ng'anga dzamambo mufunga notora munhu ari kuseri kumhango memuti ndo zvatiri kuda saka tisiyirai mambo ground ravo asi mambo nemenzira ndaida kuti dai ndichimbokumbira kuti madima timbotaura nemwana wenyu Britain hamuvaudza zvaanenge akutaura inei nditaura nechi nditaura nemunhu amanga kwako mwana weBritain bamunini wava babamunini uramuya haanozviramba iti wakazviramba kare ndosaka ndakauya muno mudare ndanzwa uya musikana achichotaura kuti kana tikamufonera vatongonzwa vanhu varidzi vehama vachitotaura kudaro kuti tikatomufonera izvezvi mari yokukwira dare ndakatokuona iyi kukwira dare pano ndiye mukomana wakandipa mari yokukwira dare rino kuti maifambai nokuti ndatosungirwa musagasekiti saka zvomaita izvi nenyaya ndapedzai patsvagire ng'anga ndizvo here makurukota ndizvo here vana babawo tinoda kuti ana mai ndizvozvo nokuti izvozvo hatizivira mangwana kuti uchadya sadza mupenyu ndoupya yakaoma nyaya ichi hai ndaikoniwa indida ng'anga yakaoma ichitwa nomunhu paunotedzera saka utaurai baba simukai tada kubvunzawo kuti zvingaitike sarinhiwo vatangodziwo sevanhu vabva kure tingoziva kuti nyaya iyi imabva kupi ndinavo iva vana mama ikoko kumiro makunze kwenyika makauya rini hatone nguva nemazuva matatu avana mazuva matatu uyo mwana wangu musikana wakatosiya chikoro achifambira nyaya yazvanzi ndogotwe rangu ariko kumiro makunze ariko vese nandatora kandichivapa upfumi vava vadai tinoita chokutoko tinoita chokutoko